Vadikani vateereri nevatariri, tine mhosva nekuti musikanzwa iri kuitwa haina kumbobvira yakaitwa, nekuti vabereki hatichaita basa redu, madzitateguru hatichaita basa redu. Kare vanongofunga kuti madzitateguru ainge afaka kana wane makore apfuura kuma70 uku watateguru, handiti? Saka ngatibatsiranei kane mhuri. Chii chanetsa? Zvandinoda inini ka, hatidi kuti kunyanya ama2000, nekuti kune vamwe vasina kukanganisa. Ngativatorei nemazera, kuti kune mazera akati akati, nekuti kune vamwe vasiri ama2000 ndururani futi. Handei. Ichokwadi, maita zvenyu maichisamba. Vana vari kuzviita, vaakuziva kodzero kupinda isu vabereki. Kuda kumurova, kumutsuro, akubatirwa section, kuda kumudiwa, akutofonerwa kuchildline kana chimwe chinhu, kutosungiswa. Vana ava vaakuzviita vari pamusoro pesu vabereki. Uye zvekare, chimwe chauraya vana ava iyo nyaya dzezvivhitivhiti izvi zvekunze izvi. Unoona mwana akangodai audai, vanoswera varipo. Kana kuchikoro kwacho, vazhinji vari kungofoira, ndo pari kuwanirwa zvekuputa, zvinodhaka zvese. Ana ambuya, isusuwo vabereki vamwe acho, ana ambuya havasisina kodzero. Ukangoda kudai mwana, onzi, "Ambuya havanoroya, sekuru havanoroya, siyai mwana wangu, muri kukanganisa mwana wangu." Maita zvenyu. Mashoko akanaka ari kutaurwa iwaya, asi mufunge isi tiri pachivhitivhiti, togopa chimwe chivhitivhiti mhosva here? Hatigone kupa chivhitivhiti. Kuchaya basa kwevabereki, hapana chivhitivhiti chisingakupei kuti ichi chirongwa chaakuuya zvino ndechemhuri. Kana chanzi ndechemhuri, mese munoona, handiti? Sechirongwa chino, handiti ka? Kune zvimwe zvinoita panorwiwa chaizvo, munonzwa kuti aa, ichi chirongwa ichi chakanyanya violence, hachionekwi nevana vane makore akati. Zvino imimi nenika tinongoti vana onai zvivhitivhiti zvakanaka, tinodzidza, asi zvine mutemo. Zvino kana tikauziva mutemo iwe, baba Taruona, munozviona sei? Chii chanetsa? Maita basa, Maichisamba. Ini ndoda kutaura ndichiti ngatiregei kufananidza vese vana vegeneration iyoyi kuti vakafanana, nokuti mukati mavo mune vamwe vakanaka vari kubva kudzimba dzinorayirwa vana, asi vamwewo vari kuita nhine, nokuti kubva vachingokura vabereki havana kunge vakambovaudza chinofanira kuitwa. Uye zvikuru, ngatisimbisei kuzivana isu semadzinza, kuti iwe hama yako ndiani, nokuti ukaziva kubva padzinza renyu, munoziva zvinokosha zvinodiwa. Umwe neumwe wemudzinza renyu imomo ane kodzero yekukurayira nekukutsiura, nokuti vanoziva kuti uri wavo. Chero ukaenda kuUK, chero ukaenda kuSouth Africa, chero kupi kure, asi ukanopara unopara ikoko, unofanira kuziva kuti ichabata umwe wese wedzinza rako. Chechipiri chandoda kutaura ndechekuti mazuva ano ndofunga kufambidzana kwaakuita vanhu ndokumwe kwakonzera inonzi rural to urban migration. Kare vanhu vaigara se zvonzi zvikwakwa. Vaigara semhuri. Semhuri. Mumaraini chi. Uchingozikanwa kuti iri bhuku rekwanhingi, uye ichitove iri mhuri iyoyo, zvokuti kana wainzi ukaita musikanza semwana, hakuna kwawaitizira, nokuti waisangana nevekwako. Zvino pari zvino, nekuuya kwataita kumadhorobha, ukangotadza unongopota jurawo, wotonzwa kuti hatichamuoni kwaenda. Saka dzidziso iyoyo haisisiri kusvika kuvana sekutarisira kwatinoita. Mashoko makukutu akabatana. Vauchirei maoko. Chamunofanira kuziva, zvataurwa nababa, kuti tiri vanhu vane vabereki, tiri vanhu vane madzinza, vane mazita edu. Ndosaka muchiona kuti kana ukabva pano ukanofira wenera, ukanofira kwawafira kuya kuya, mariro ako anomirira unzi vari kudzoka kumusha, nekuti ndiko kune rupawo, ndiko kune rukuvhute rwako uko koiwenera tinenge tichinoshanda nhai. Saka ngatiteereranei, ngatiudzanei. VaGandari, mataura kuti imimi makanga muri mwana womufundisi, asi zvimusikanzwa izvi zvaipinda. Indozvidayira nekuti tinoziva kuti pamwe mubereki anenge aine vana vashanu. Tati gavi rakanaka rinobva kupi? Asi mubereki uyu ane vana vashanu, imwe imbavha, mumwe mufundisi, mumwe mupurisa, mumwe ndichii, mumwe ndichii. Zvinombofamba seika kuti vana vari kubva muchikari chimwe chete vari kusiyana? Maita henyu, Maichisamba, nokuti mataura kuti muupenyu umu isu sevana vemafundisi, kunyanya vana mafundisi, kazhinji Pane kakudzvanyirirwa kana kuti kakumanikidzwa kuti nhasi unofanira kutorara wanamata, nhasi unofanira kurara waita ndima, nhasi unofanira kuika zvese izvonhu izvozvo, pamwe iwo hazvisi mauri. Saka ndiri kukumbirawo zvakare vabereki, even tinonamata izvo, ngationei kuti vana vedu tiri kufamba navo here, nokuti imo mukufamba mune muchitidzidzisa. Ini ndakadzidzwa nomubereki wangu akati, mwanangu, handisi kukurambidza kutamba neshamwari dzako, no ndaitochema dzimwe nguva kuti vandirambidzire kutamba nanhingi. Ndizvozvo, mashoko makukuta ari kutaurwa. Kune humwe ushamwari hwokunge unonamata shamwari. Kuchirungu dzimwe nguva vanoiti horse rider relationship, kuti iwe ndiwe wakataswa here paushamwari apa, kana kuti mumwe ndiye akakutasva. Vamwe vanhu hamusati mamboona mumwe munhu wokuti kana asina shamwari yake yanobva kuti makadii henyu, nhasi muri right, muri kana aine mumwe wacho, kana ukazomhoresa semunhu anokufarira unonzi manheru. Kutongwa kauko maiona sei? Pamusoroi. Vana vedu vazhinji vacho havachateereri, vari kuti vakuziva kudarika isusu vari vabereki vavo. Kuziveiko? Asi chavanoziva chaicho hapana. Chavasingazive ndechekuti kana vakaita madhigirii, kana vakati vanoziva chaizvo, havakunde mubereki. Nyange mubereki wako akagumira grade 2, kana mbuya vako vanokupa mashoko ekuti haufe wakawana futi. Asi mhosva zhinji ndiri kuona kunge iri kwatiri isusu sevabereki. Vana vedu tiri kuvarera kunge ana chigumbukumbu vaye vakabva kuhowa, vainzi havatsurwe, akatsurwa anobva anyungudika. Tiri kuda kuzotanga kuvatsudza vatonhini vadarika zera iroro, nekuti isusu tichikura amai vaingokutarisa neziso kana kutambisa gumbo, waibva waziva kuti ndaita offside, ndoenda panzvimbo. Asi isusu manje vedu ukada kana kuona achitsurwa nemumwe, anzi aiwa, wangu mwana haadzwaro. Kunyanya isa ana mai ndisi tinogara nevana nguva zhinji. Baba vakada kana kuranga mwana, mai vanobva vati aiwa, musadaro mwana. Anobva azoti mwana achinzwa izvozvo ka, haa, vana vedu ava ka ngativabatei vachiri vadiki. Panoda kurohwa munhu ngaarohwe, panoda kunzi ngaadzidziswe kubva ari mudiki, kwede kuda kuzotanga kumudzidzisa atanga kupinda mumisikanzwa yemadrugs kana kuti asisa kuteereri, ndopoda Mashoko kuchimuranga. makukuta ari kutaurwa. Isi tiri kuti vana ngativadzidzisei, vana ngatikurukurei navo, vana ngatiitei nazvo, nokuti kazhinji tikawanzo kuti vana ngavarohwe, vana ngavarohwe, marovero anosiyana, makuvadziro evana vedu anosiyana. Asi tikataura nevana, tikadzidzisa vana zvatinoda kuita. Mataura nyaya yekuti mwana anotarisa neziso. Ini ndakambotarisa kamwe kaini kamuzukuru kangu kakati, gogs, why are you looking at me like that? Ini ndiri kutofunga kuti ndatobayirira. Saka ngavazive kuti iri ziso nderekuti buda panze, iri ziso nderekuti gara, iri ziso nderekuti ipa vanhu zvekudya. Maita enyu vadikani vateereri nevatariri nekutisarudza, tinokutendai. Nyaya iri pano nhasi iri kukubataiwo sei kwenyu? Nekuti mimwe misikanzwa yaakuita kunge yemadzinza, mufunge hakuna zvakambodaro, nekuti mune modada nazvo kuti mwana wekwaJames anodai, wekwanhinga anodai odai. Musazviverenge pazvigunwe, ngatibatsirane kutarisa vana. Ndouya kwamuri vamwene. Ndatenda hangu mai Chisamba, makadi henyu? Tinofara. Inini ndiri kuda kutanga kubata pavasikana. Vasikana kunyanya vari kuzvikoro, tanga kutarisa shamwari yaunotamba nayo. Shamwari yaunotamba nayo, wona kuti inovaka here kana kuti inoputsa. Saka muri kuwirirana nababa Gandari ipapo? Kana ichiputsa, ibva wasiya shamwari iyoyo. Ukateedzera zveshamwari isingaputsi, isingavake, ndo ichazokufurira kuti utsvage hanzi zvinonzi mablesser, kunyanya imi muri kumayunivhesiti imimi. Kweta vakomana, chiuno chenyu chiri pachiuno apa, pawaist apa, hachisi pamabvi. Munofambirei, munodirei kufamba makapfeka mabhurugwa ari mumabvi? Kune dzimwe nyika kwamuri kukopa ikoko zvine zvirevo zvavanozviitira izvozvo. Mashoko Imimi makukuta ari makuteedzera kutaurwa izvozvo. naamwene, vauchirei Handiti. maoko. Kune dzimwe nyika, mufunge, imbozviongororai. Kune mamwe mapfekero ekuti isusu kuno kunyika kwedu, nekuti tiri vanhu vatema, hatiite varume vanodanana nevarume, handiti? Hatiite madzimai anodanana nemadzimai, handiti? Asi kune dzimwe nyika ka, mapfekero ako anorakidza vangakude kuti ha, uyu ndewemutambo wedu, uyu uyu haasi wemutambo wedu uyu. Saka izvozvo ngatizviitei tichizviziva. Ndinokutendai vamwene, masumudza nyaya yakanaka. Ana amai, munoziva zvinorwadza uchiona kuti mwana wepanext door apo ari kuenda kunovharirwa mumba umo nemukomana 3 hours akavharirwa, but Vanenge vachiita handikwanise metsere. Hauziye. Oh. Asi handikwanise kuudza amai vake zviri kuitwa nechi nemwana. Handiti? Mashoko akanaka, vauchire Nekuda maoko. kwekuti Nekuti pa3 vakarova hours mwana ka, wavo. kana amwene, ndati kana pa3 hours dziri kutaurwa naamwene ka, dzinotyisa, nekuti kana chiremba mukanzwa kuti vari kuita operation umu, munhu ane 3 hours achioparetwa, hamuchaziva kuti anopona here kana kuti haapone. Ngatifambei nenyaya. Ndombouya pauri, mukomana. Maita basa, maichisamba. Ndoda kunyatsobata panhau yevakomana, kuvana vakomana. Taura. Vanorohwa neinonzi peer pressure. Akaona shamwari yake ichiti ndini ndoda kubata madrugs, iye ndiyo zvaanobva ateedzera. Like yamambotaura inonzi yekudropa matrauser avanenge vakapfeka. Hanzi kune inonzi drip, yavanoti inonzi drip yehembe dzavanopfeka dzinenge dzakawandisa pamunhu, saka paanopfeka hembe Saka iye dzichizonhuhwa kukapisa, taurako. Saka paanopfeka hembe akanoti, ha, iyi yandakapfeka ndo yakanyanyonaka, anoidzikisa kuzasi, obva asarwa nehembe inenge yakakura yaanenge akapfeka, t-shirt inenge iri zihombe. Ndizvozvo, atitsanangura nokuti zvimwe tinge tisina zvikonzero. Muchire maoko. Hanzi anopfeka wardrobe yese achifamba, asi kana zuva rapisa, kana wazotikitira ukapfuura kudai, a, wakuvadza vamwe. Ndiri kuuya kwauri, Memory. Zviri kutaurika uri kuzvinzwa sei? Tinotenda, Dr Chisamba. Mukatarisa zviri kuitika kuvana vedu izvi, tsika dzedu dzakanaka, mugariro wedu chaiwo wakanaka chaizvo, asi mutsika dzedu imomo mune zvimwe zvoda kugadziriswa. Tikatarisa nyaya dzemakereke dzambobatwa dziye dziye, kune vabereki vakarelegeta kana kuti vakasiya basa rekuchengetwa kwevana vavo kumakereke. Ndopamuenzaniso wekuti Evhanais uyu akafunga kuti ndakuda kuchata, vanenge vachinzi ndaamai vake pamuchato ipapo ndaamai mufundisi, vanenge vachinzi nditete vake ndaamai ereda kana mudhikoni wekuchechi. Vabereki vevana ava vari kuuya pamichato vari vaenzi nevatorwa. Kereke yaakutora basa raifanira kunge richiitwa nevabereki. Then mukadzokera kubhaibheri, shoko racho rinonoti dzidzisa mwana nzira yakanaka kuti kana akura arege kubva pairi. Asi nzira yakanaka iyi havachakudzwi nevabereki vavo mudzimba dzavo dzavari kubva. Bhaibheri rimwe chete iro robva ranoti iro kune vanotevedzera bhaibheri ronoti kudza baba vako naamai vako kuti ugowana mazuva akawanda ekurarama panyika. Harina kudza mufundisi wako kana kudza baba wepanext door vako. Mashoko ngavazvirere akanaka. vana Mashoko vavo. makukuta ari kutaurwa. Izvozvo zvamataura ndezvechokwadi, asi handizivi kuti zvakazosanduka rini, nekuti kareko vakanga vakabatana, wanga usina kwokutizira, nekuti pamusoro apa paiti vabereki, panapa pagoti kereke, panapa pagoti chikoro. Saka ava yakanga yakaita setriangle. Wanga usina kwekutizira. Ukabva kumba, nyaya yasvika kuchikoro, ukabva kuchikoro, nyaya yasvika kukereke. Saka maita zvakanaka kuti ikoko kukereke tiri kukurudzira kuti ngatishandidzanei. Mai muri kukereke, vafundisi vedu, vakotsveri vemweya yedu vari pano, tinoda kuti tibatsirane. Musabva mangoti ndimi mazvese, nekuti pane panoda ukama, handiti? Mukaona ndikadonha panapa, mese munondiziva, handiti? Asi mune makutoti regai titsvage mwana wavo, regai titsvage murume wavo, nekuti pane kunoda ukama. Hanzi pane mwambotaura zvakare akati hanzi kwaane vanonzi mablesser, vanopa vana tunhu, yutande izinto, kuda zvinhu ikoko, kukara ikoko kwarasa vana zichembere. Hakuna yekutambisa zita raMwari. Mwari chete ndo vanoblessa. Hakuna yekuti baba John hanzi ndiblessa. Aiwa, havasiriwo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu vadikani, nyaya yanhasi pamwe takusvikirai panodzimba, pamwe takusvikirai panyama nyoro, nekuti imhuri dzedu dziri kutinetsa, asi mazano apiwa pano, vanotora mazano vanotara. Tasvika pachikamu chiye chatinongoswinya. Regai nditi vadare vedu, munoda kukanda mashoko ekuti kudii kumusha nekunyika? Vagandari. Chekutanga, regai nditaure ndichiti mwana anodzidza ubva achiberekwa kusvika pa7 years. Vanoti zvizhinji zvaunomudzidzisa ipapo ndo zvinhu zvaanobata. Kana kuri kutya, kana kuri kutaura chokwadi, ndo paanozvitangira ipapo. After 7 years mwana iri ratova tsotsi rokuti uchitosvika pamba ndoziva kuti mudhara pana vanhu kutomuvhara nekuti nekuti nekuti. Even kumubvunza kuti waita homework, anokupa imwe excuse, ha, kwakusina magetsi, e kwakusina chii, nokuda kuti ratova tsotsi. Saka ngatiedzei kubata vana vachiri vadiki. Ndapota vabereki, ngatirege kusiya tichiti vana ngavachengetwe nevanotichengetera vana. Isusu ngatiwanei nguva yekudzidzisa vana vedu. Regai nditaure zvakare ndichiti vana ava ngativadzidzisewo zvakare. Vangu ini ndinogara ndakavaudza, anoenda kuyunivhesiti, anoenda kana kunze kwenyika, ndinomuudza kuti anonzi mwana ndiye mwana anenge ari munhu kwaanenge ari. Kwaunenge uchiudzwa kunzi, "Nai mwana wenyu makarayira sei?" Woziva kuti zvishuwa mwana wangu zvaari kuita mumba ndozvaari kuita kunze. Vazhinji vamunoona, vana vamunoona mudzimba handivo vana vamunoona vachifamba munzira, vakutenderera kunze kwemisha yavo. Saka ngatiedze kubatsira vana kuti vangova neunhu humwe chete ihwohwo hwokuvapa chokwadi, hwokuziva kuti zvandakuita panapa zviri kurevei. Ende uyezve kana vachiita zvavanoita, munhu ngaazvibvunze mukati memwoyo make, nokuti hanzi hana yako ndiye Mwari wokutanga anotanga kukuudza kuti zvavakuita panapa zviri wrong. Mashoko akanaka ari kutaurwa nemubereki. Zvaunoita wakatariswa, ukazviita pasina ari kukutarisa, unobuda kuita munhu muukama imomomo. Ngatirege kurasisana ka. Kana muri tete, momira satete. Kana muri baba mukuru, momira nababa mukuru. Ndinotenda. Kurudziro yangu ndeyekuti kune vana vakanditarisa nevakanditeerera panguva ino, kuti ngatisiyei musikanzwa. Vana, ngatiteererei kana vabereki vachitaura. Uyezve nyaya yekuda zvinhu zvatisina kushandira ndo imwe yakonzeresa bongozozo munharaunda umu. Vabereki votoshaya chekubata nenyaya yekuti vana vakuda zvinhu zvavari kuona kunze uku. Kuvasikanawo ndiri kuti aiwa, ngatisadei zvinhu zvatisina kushandira. Mablesser ayasiyanai nawo, muone chamakafambira. Kana kuri kuchikoro, kana muri munharaunda, munhu wese ane gwara reupenyu, nangana naizvozvo. Zviri kuitika parutivi zvinokukanganisa izvo, siyana nazvo. Ndinoda kuti muite muve chiedza chenyika, muve vana vakarongeka, vana vane gwara ramangwana rine pundutso. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwayaya, kuti kana usati wakugona kudya cereal, idya bota, idya bota rako. Ndikuya kwauri, Memory. Tinotenda Dr Chisamba. Ndoda kupedzisa ndichiti vabereki, ngatikurudzirei vana vedu kuita zvinhu zvakanaka. Ngativakurudzirei kufamba nzira yakanaka. Isu kare tichikura kumashure uku, takakura tichiziva kuti munhu mukuru wese wausingazive, wausina ukama naye, ndisekuru, ndaambuya, ndaambuya ndisekuru. "Makadii sekuru? Maswera sei ambuya?" Zvino mazuva ano vakomana vacho haako. Mazuva ano unonzwa kuti, "A, mudhara, mudhara, ndokumbirawo lift, mudhara. Ha, mudhara." Ngatirovedzerei vana nzira yakanaka yekuti iri respectful. Isu tiri vanhu vatema. Ndoenda zvekare, shiri dzemhando imwe chete dzinobhururuka pamwe chete. Haugone kuona njiva ichifamba nehoto, haugone kuona fudzamombe richifamba nenjiva. Shiri dzenzira, shiri dzemhando imwe chete kana kuti dzerudzi rimwe chete dzinofamba pamwe chete. Ndiratidze shamwari dzako, ndinogona kukuudza ramangwana rako. Ndiratidze vanhu vaunopedza nguva uinavo, ndinogona kukuudza kunoperera upenyu hwako. Kuti tisvike patakasvika, tasvika patakaita sarudzo dzekuti ndoda kufamba nevanhu vakadai. So ava vari kusileya sileya, vachisileya sileya, vachisileya sileya, woona kunge ndo shamwari dzakanaka, you will be slain as well, and you will be slayed, and you will be no more. Saka Dr Chisamba, vana vedu ngati ngavafambe kana kuti ngavatambe neshamwari dzinovaka upenyu hwavo, ngavatambe neshamwari dzinovandudzawo ramangwana ravo. Saka ndozvandongotaura izvozvo. Show me your friends and I will show you your destiny. Mashoko makukutu. Mashoko makukuta ari kutaurwa nemubereki, havasi muprofita, asi vati shamwari yako ndiwe. Tikakutarisa, munoziva kune zvitaira zvinosiyana siyana. Neruremekedzo rwangu rwese nokuziva kwangu, ndinoonawo ka zvinoitwa mazuva ano. Tinoona muchida iyo fashion yemarengenya yemadhumbu iyi, handiti ka? Ndo iriko, ndo yarufamuna. Unoona munhu akapfeka nzi anonzi matorn jeans, matorn jeans, matorn zvakati, matorn zvakati. Asi kune vamwe vanosiyana siyana ka. Mumwe kana akapfeka matorn jeans, ndakambotaura kuti anoita senge arumwa negarwe, zvese izvi zvinenge zviri panze izvi. Mumwe kana akapfeka matorn jeans ake, anenge akangogirigiridzwa kuti ho, ndiwaya. Zvino ivo vanoziva fashion vanoita maextreme. Saka ngwarirai, kune yevakadzikama, kune vavari pakati, kwogoita imwe iye. Pane mumwe musikana wandakatoona achitooneka ndowe, asi anga iri torn jeans, handiti? Hatinai dambudziko nazvo, ndo zviriko kunze, asi upenyu idunga munhu. Taura tinzwe. Alright, maita basa. Ndaida kungoti mukuvharira, regai ngoti tine urombo nezviri kuitika kuvabereki pamwe chete nevana. Nyaya yandoona chaiyo chaiyo inoitika ndeyekuti mukatarisa even muBible, mwadhi yaHebrew inoburitsa pachena kuti munhu pane shoko raanotokwanisa kunzwawo kunzi iri nderemukaka. Kana asvikawo pastage anopiwa mabhonzo. Saka ndikuda kuedza kutaura kuti vabereki vedu vari kuramba vachingotipa mukaka, mukaka, kusvika munhu ane 10 years mukaka, 20 years mukaka, 30 years mukaka. Saka isusu tikuti vabereki, pamuri kunzi train up your child, baibai mune zvikwanisiro zvacho here zvekutraina vanhu? Kana musina, tinoona zvivhitivhiti. Pakuona zvivhitivhiti, tochinja, toita vekunze. Mashoko echokwadi ari kutaurwa nemwana. Vabereki, muri kunzwa zviri kutaurwa nevana? Hanzi muri kuramba muchingotifuridzira, isusu taakugona kumira neshoka dzedu. Ngativadzidzisei kunyange zvakaoma, handiti? Taiona ka vanhu vachikura, unombotanga uchapiwa chikapu chakadai, kunzi takura mvura, ozopiwa chibhureke, ozopiwa mugoro, handiti? Ndizvozvo, wataura zvakanaka. Tinotenda Machisamba nekutipa mukana wekutaura. Mukugumisira ndinoti ndiri kudzoka kuvabereki ndichiti, vabereki, ngatidzoreredzei vana vedu. Kune chirungu chinotaura kuti hanzi "Catch them young", nechinozoti "You cannot teach an old dog new tricks." Saka zvamakangoitirwa izvozvo muchikura, tiitirewo izvozvo. Mwana anorayirwa nemunhu wese. Mukaona munhu anenge auya achitaura kuti mwana ari kudai, ari kudai, torai information iyoyo, moona kuti ndizvo here, modzoreredza vana. Ehe, tiriko, variko mablesser, masugar mama, asi tiri kuti blesser ivavo ndibaba vani? Sugar mama ivavo ndiamai vani? Zvino mwana akaziva kuti ndo zvinoitwa nababa vangu, muchazomudzora sei? Ndo pakuzomusiya, because makutya kuti anoita sei, anozotaurawo zvamunoita semubereki. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Nekuti vanenge vasangana kakukirabhu nababa. Baba vane kechi yavo, mwana ane kechi yake. Achaudza mumwe ndiani? Maakuita kunge masangana pang'anga ka, hapana anobvunza mumwe. Mufundisi ari pang'anga, mutenda ari pang'anga, pana achabvunza mumwe kuti pano pamudhachi uri kudei? Hapana. Maita basa, Maichisamba. Ndafarira panzi hanzi "Train up your child." Handi mwana akarohwa uri kutomutraina, but ukangomuregerera uchingoti mwana, hatina zvatinenge tichiita vabereki. Saka vabereki, ngatirovei vana vakwanisa kuchitopinda mugwara chairo. Mukatiregerera sevana isusu, muchingoti tisusu vana hatirohwe, ndo patiri kutanga kuita zvemadrugs, because nechingoti hainini kumba kwedu hatirohwe, mama wangu vanoti handirohwe. But kana mandidzidzisa or manditraina chaizvo chaizvo, muchaona kuti mukatanga kunditraina ndine 0 kusvika pandosvika mu40 years, ndingoramba ndingori muway yamakanditraina nayo, amai or baba. Ndizvozvo, mashoko makukutu. Chikumbiro chevana hanzi tirovei. Atinyanyoziva vanowanzokumbira kuti varohwe. Isusu tiri kutaura kuti pakutangisa zvinhu zvese zvinoenda nhanho nenhanho. Kakutangisa, ngatitange tichiita iri hurukuro, ngatitarisanei, ngationesanei kuti zvakaipa izvi ndezvipi. Zvakare tiri vanhu vanorarama mumutemo. Mutemo unotii nenyaya apa, nenyaya iyi? Saka tikaziva izvozvo zvinotibatsira. Vabereki vari kunze uko, vana vedu vari kunze uko, regai mukupera ndikuyeuchidzei kuti inini nemi tiri vanhu vatema, tiri vanhu vatema vekuZimbabwe. Hatina kana rimwe zuva ratichaita varungu, nekuti tinoti kandiro kanopfumba kunobva kamwe. Zvino isusu ndisi tiri pamberi kuda kukopa murungu. Ko murungu haonowo here zvakanaka zvatiri kuita? Seiko asingambotikopawo ka? Vana vedu, hatidi kuti imimi mupambwe pfungwa zvanga zvakaitwa madzitateguru enyu. Hero jira. kufuka kana kuwarira. Regai nditore mukana uno wokukutendai. Ndinoziva kuti nguva haifushwe. Tinokutendai neuvepo hwenyu. Regai nditore mukana uno wokutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Memory, Ever Nice, Baba Gandari, tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Mazvita.